Hello everyone, my name is Booom. You're welcome to my channel. It's a Booom Show Television. Musha my latest musha no pisa zvega zvega. Guys, regantangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike ne kushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikare kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, kuma parties. Vari kupa kutenda guys, kana une business rako futi rirakuda kuti riitwe mudiginyi. Wekuta se wekuti advertisers kwe panapa number ndichaisa mu description of this video mungu garama ita se machibata tumuwana na uni ma customers enyu. So tisika nyo pe zanguwa, let's get into today's story, the latest one of today. Welcome everyone. Kana uchiri munyo wanongo kumbaru tiri nguwa yako idiki diki YouTube ipakani subscribe, turn on the notification bell kutra every poster cha poster. Asari kumashure. Ndofunga vakawanda vari kuziva kuti Jedza asi kubatika panyaya dzekuacta kuNB Films. But ndine post yapostwa nezim celebs yandinayo. Ndine post yandinayo yapostwa nezim celebs yekuti Jedza abatwa ari kunganga achiromba. Munoti chini nyaya iyi? Ndofunga mukona pigiri pamusura apa kuti ndi Jedza we. Yatizwa chimuchinji kwa chichichi. Hatizozive hedu kuti chokwadi here, but mirai ndikuzivisei nyaya yakazara. Ndosika ndamhanya nenyaya iyi nekuti inini handinonoki kumhanya nenyaya dzabva kuitika. Teerai pfungwa dzamunofunga mucomment section. Jedza watotaura nezvake ndiactor wekunaizaboom. Saizvozvo tisu akambomira. Hamini takamira nekuda kwei. But mukuzvionerawo pikiri pamusoro apa kuti Jedzawo chi zviri kufesi chichi uye ndiye Jedza wachionawo muri kuonei. Ndiye mukomana wachiona nanzi Jedza. Saka tinomhanya nemakuhwa kuitika ese. Saka ndichiti usubscribe usasari kumashure. Pana atoposta zvinonyatsisa zvinosekesa nezvinobatanidza ukama. Ndozvo zvatinoposta noti channel ye news. Tongotora information sezvairi kusocial media kwayapostwa and then tobata kupaiwo sezvairi. Ndosaka ndaine nyaya iyi ndichiti mungonzwawo. Jedza asirambo yekuita skit.